But what did you ndinonzwa anazigo munombo experience ma threesome mabachura. Munoita here kana kuti ndezve awanoita wapana wanorowa. I think area like yeah I know getting personal. I think in the Kambo a couple of times, but the way I've answered it, and I'll always remain that way. And how much also wealth are you going to leave in the process? I know Mugita Wana. I don't know Manuanga so far. 17 now. You must be a wealthy man. Yeah, so to me, Ziga is a journalist, but what you couldn't journalist, I don't know take is my cape. Yes. You are a self-made journalist. Self-made. My self-declaration. Yeah. Yes. Yeah. Self-made. Yes. You are a self-made. Yes. Self-made. Yes. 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 You are a self-made journalist. Self-made. Ladies and gentlemen, we are back again on this different program. Nasta sanganisa two my characters are animal opposing views. Tikachimbo sangana makaita se makatarisana. I'm holding a book here akanzi Why Plural Marriages. Vakaenda kuchikoro ndofunga munoziva kuti kune singular and plural. So we have got this book which was written by Gabriel Mapfunde, rinonzi Why Plural Marriage, revealing the truth that breaks the cycle of brainwash. And kumachechi ndokwatoziva number one industry of washing the brains of people. So those who don't know who Gabriel Mapfunde is, we actually have him here. Mukoma Gabu, welcome. Welcome. Thank you for inviting me. This is not the first time to Sangana. Yeah, it's not the first time, yeah. Yes, and we are always happy. It's a pleasure to always have you. And as usual, Singetina Mvangeri, Evangelist, Marufu, Anzina Mvangeri Nezuru, Aguna Murume anona Korean. Yeah, try to restore masculinity in men. Yes. We believe to Arume. I don't know what even Mr. Gabriel. Kuti madzimai ungamaita here usina urume. Yes. Madonzi. Panoda bhuru chaiyo. So kana murume akaswera makorean. Yes. Nema Nigeria. Ngatisiriwo madzimai. Tungoti siriwo madzimai. Zvine ma emotions akawanda, zvine kuchema kwakawanda. Okay. So iwo uri papo uchingochemawo uchidi itawo zvimwe. Itawo zvimwe zviri strong. Itawo zvimwe. Varume toziva wakandira kubhora kune ndokune nharo nekudhonzerana. Ndoko varume koko. Messi ndiani chi? Kwenharo wandiro kunharo. Semurume. So that's the idea. Hanzi varume vekudhara vaibata uta neuseve. Vemanzuva ano vanotobatsirana namadhamu kuchema. Vachichema nhamo dzavo kuwanda kwadzinenge dzakaita. So ndovhangeri riri kuprichwa namuvhangeri Marufu. He is preaching alpha masculinity gospel. Rakasiyana nerashadhaya bozi rashadhaya harina mavhesi uye pamwe rinenge rine kanenge kakuda kudzvinyirira vakadzi. But tati muvhangeri nhasi muri pano. Yes, sir. Zvamuri pano muri kupricha alpha male gospel. Tikakuti no, tikuda varume vanofamba an extra mile. Varume vanodhonza. Ndo pana Mukoma Gabu. All right. Hanzi kutenda kusina mabasa kwakaita se kwakaipa. Kana uri murume chaeka, toda kuona nhamba yevakadzi vawinawo. Maybe Mukoma Gabu, introduce yourself. Okay. I think as you know, maybe for the public, I'm Gabriel. I believe I'm a polygynist. Okay. Not polygamist. Polygamist is the blanket term, but polygynist is a man who has multiple wives. I don't believe in polyandry. Polyandry is when a woman has more than one husband. Okay. Or more than one boyfriend. Or more than one boyfriend. That's the opposite. I don't believe in that. So I'm Gabriel, a man who advocates for ndafarira zvashoko rataurwa apa because ndabva ndati in as much as tiri kubva different direction, but but no, I agree with this man for masculinity. Yes. I'm one person who's very strongly advocating for restoring men's masculinity and restoring women's femininity. Femininity. Yes, quite a feminist. Those are two different terms. The femininity of a woman
is that side of the woman, the complement at the masculine energy, Murume, so that these two are not in competition. They complement each other to become what God created them to become, the best version of themselves. Whilst feminism, and I'm a feminist, antagonize, they compete with masculinity. So that's the difference. So I'm an advocate for to respect women in their feminine position. And Warume, let's restore the fatherhood, let's restore responsibility, let's restore masculinity in men. That's who Gabriel is in summary. All right. Ini mvangeri murichi in this context. Evangelist Marufu. Of course, I'm an evangelist coming from a Christian background. Also, I believe in monogamist. Mono, which means one. I believe when it comes to issues of marriage, it's one man, one wife. One wife. That's where I'm coming from. Yes. Probably we'll also dissect that biblically, and I'm also excited to hear what Mkoba Gabriel will say. I also want to maybe to put a disclaimer on. I know my Christians. Kuti pfungwa yao ndio kuti zvavanotaura ndo zvinofanira kutotendwa, which is not true. It's a platform where we come and we present what we believe, then people choose. Yeah. So what I'm going to say today is not to say Brother Gabriel must follow that. What he's going to say, we also hear from him. A discussion. And we see if I will become that, or I will say, no, truly I don't believe that. So I think it's important that we put that. We have discussion. Let's discuss. My podcast, I just say, so that we just say, throw in the truth. Yeah. Throw in what we believe. And let all people then judge from what we are saying. Yeah. Maybe you tell us, but I believe one man, one wife. Then I'll maybe be doing that. Are you a husband of one wife? Yes, I have one wife. So you qualify to be a bishop? Yeah, of course, but that's not my calling. I'm just an evangelist. And you're a husband of one wife, or how many wives? I'm a husband of one wife, which we will discuss. Yes. But literally, how many wives do you have? Currently, I have 4. 4 wives. Currently. Asi warufana kuwedzerera kana kuti vamwe vachasiwa. Kune vamwe vanenge variko hawo ndikuti publicly. Muri mambo Solomon. Wenguwa ye. Iro Bible rinototi nguwa ino zvinonzi he who is greater than Solomon mune Isaiah scripture is here, which means that if we are the embodiment of Christ, yes, which means that we are more than Solomon. we have the capacity if we want. So these people, I think all of you know me. I'm a husband of no wife. Well, politically speaking, yes, husband of no wife. So for starters, I think most of the people who are watching this know Evangelist Marufu for who he is. I think who they don't know maybe is Mr. Gabriel. So for starters, I would want you to just to tell people in the context of your marriage, where did you start briefly? How did I get from being a bachelor to being a husband of 1-5 until I started doing an advocate for polygyny? Yes. Okay. Well, Gabriel met his first wife. In the context of marriage. Okay. Maybe for those who want to know Gabriel is academically, I'm a qualified agronomist, horticulturalist. I studied crop science in university. So I have that background. I've worked outside Mukatarisa pane bank rinonzi Citadel riri kuEgypt. I've worked for that bank. We did my projects, anasiag projects in South Sudan. I've been in Kenya. I've been in Uganda. In terms of agriculture, right? Okay. So that's my academic background. Then professionally, right now, everyone is now calling themselves an entrepreneur. Zimbabwe has made. Yes. So I'm partly involved in mining with some colleagues. Courier services. I do the bike delivery. I started this was my bike delivery. So professionally, this is what I do.
coming to the context of marriage, you know, I met my first wife, whom I've known for almost 20 years now, in school. We graduated together, actually. And by then, I'll be honest enough to say, I didn't understand polygyny the way I understand it now. Okay. Right? But I thank God I've had the privilege to develop that with my wife. From the professional side, even from the marriage side. My first wife. And sometimes, for the record, when I talk about my first wife, and just anything less about my second wife, in context. I have to be clear. In the terms of context. Yeah. So we sort of evolved into this together. Right? You know, would have because I started off strongly, like my beloved brother. I say elementary, but in reality, you know, do you know why it's like that? I strongly believe why it's like that is because Mukatarisa, most of our denominations and most of our churches, they don't advocate for polygyny. You know, so it's something that I had to learn and research. And when I say learn and research, is you go through scriptures and then you have all those answers, which some of them we are going to discuss in the Chitawara and Mapfunde. And of the few churches are not advocate for that, negative PR foods. Yes, you know, so, you know, I just something she positively explained, if I may put it that way. Saka ndandine background ish. So, and then I got married to my wife. We wedded, you know, this trajectory 12 years down the line. Okay. Full involved into polygyny. But 12 years. I was married to my first wife, Tirimu monogamy. Makore 12. And how many kids did you have at that time? Data about 2. I wish my wife was here. 2. I think 2, yeah. 2 or 3, between 2 and 3, but yeah. She's better with dates than me. Then you go to the decision, we now want to get to this next step. Yes. So we're having my conversations. You know, my wife and I, we are very good friends. We get to talk, we communicate. One of our strengths is communication. So we get to talk. So I would have my conversations. For example, I get to say, baby, what do you understand? Because in the scripture, remember, we are Bible believing Christians. Okay. So I would see a scripture, then don't vunza. Baby, what do you think? Scripture for example, it's just to tiriwana Abraham. Then New Testament, Jesus arikuti dai mamuru ana Abraham uchita the works of Abraham. But Abraham apa baby ndikuona kuti pana Genesis 25 atonzi anga ni ma concubines. Uri kuinterpret or say. Ma concubines chi? Wakadzi wa formal. Okay, in our context, a modern context, the same as small house. Abraham in the modern, in the modern context. Solomon again is 700 ma small house. Yeah. No. Saka you have those kind of. Again is 700 wakadzi ne 300 ma small house, making them 1,000. Yeah. Saka you and then varume veumare. So and then you have a situation whereby munogona kuerenga scripture kuna ya David. Andika zvonzi pa Ziklag David wakadzi wakatorwa wakaenda, and he inquired of the Lord, can I pursue my wives? Okay, among other things, but 2 wives. And God helped him to retain his 2 wives. And you're like, Mwari arikubatsira scenery here apa, arikubatsira scene here apa, sinful imagery. You know, so we have those kind of conversations with my wife. Chiwi, and God is specific about sin, and He would bring judgment pane chiwi. That's how I understand God. Mwari hawa enjoy chiwi. He would not give Himself. He would not endure. David paakaita chiwi, he showed up through the prophet Nathan. He showed up. Paanga achita vakadzi wake hope apa, God never showed up. Paakaita zvaBhathsheba zvokutora mukadzi wemunhu, God showed up and He disciplined him. That's the God I know. Moses paakakanganisa, God disciplined him. He will discipline you. That's the God I understand. Zvinonzi the understanding andoziva ndeyekuti handisi kutaura discipline yeutsinye, ndiri kuti vanondirestricta certain things in love. Yes, I know the godly judgments. The godly judgment, yeah, because we are under grace. So there are a lot of things that we fall short, but He covers us. You understand what I mean? Saka, this is the God I'm talking about, whom I understand. Chapina ma doctrine. Ndatimbofamba panamadam. So we would have my conversations akadaro. She's a research, ane background, she's a research scientist. So she will go and research. Odzoko aine mapoints ake. You know, kumbako.
indotaura mapoints to discuss, you know. So it was like ndosandati evolving. It's not like ndakangomuka makuseni like what most people think. Ndakangomuka makuseni ndati baby ndane mukadzi. It wasn't like that. We would have my ongoing conversations, you know. Then, you know, sometimes we'd have a conversation, baby, suppose they didn't have a girlfriend. Would you want to know or would you not want to know? What's better for you? Because peace is more important. You know, I don't want to be shoving things under your throat. And then it should be like, I would rather know. I'm a woman who wants to know. And I don't want your brothers and your mothers and everyone else to know before you know. I want to be a lady. And Garawanta say, Wabuda Pachena. Then Musono Budo Pachena. And you got Takuta progressing. Mazwanda Zondabuda Pachena, Pakazoya up. Zvaipazvaita noise ushamuzwa kuti takanga tatopedza one topic muona makutangisa futi. So it's been, you know, iyo should be coming present, you know, as a woman anenge achitaura from her side, my insecurities ake, things that, you know, because remember try kuda kupinda into a world that both of us don't understand. I did not grow up in a polygamous family. She did not grow up in a polygamous family. Saka we are going in these enchanted waters. Mutual agreement. You know, Saka, you know, you have this back and forth sometimes and stuff until we've become who we are. Okay. If in summary it's making sense. Yeah, it's making sense in summary. Very, very well. And then I would want to ask, do you first consult your wife? Kunda umonotsvaga mwe mukadzi or munotanga matsvaga mwe mukadzi mozo consult your wife kuti kune baby ririko ku might. In the real world usually it's both, but ideally if you to ask me kuti which one would you choose but two, I would choose kutanga wa consult so that the wife is in the picture. Like in my case number 2, 3, 4, 5, all my wives, 2, 3, 4, they can confirm kuti they came in the picture whilst the other no. So how do they know? I would rather have one wari kumba waziwe more information than uyu, because this one is new. So this new one antozo develop, otozo discover. Nandotozikanwa ngwese. I feel like it's more stable. It's no maker a bit more sense. And also pandecho zeto research ndatonzwa kuti kare ukatasa biblically Sarah, because she knew that culture. Andika ndosaka akatotora chi, because I to understand kare culture zekare wakadzi wana wahosi ndo waitora wakadzi kuti uya mukadzi wako. Ndosaka Sarah akazo upgrade chi yega kubva ku concubine kuenda ku wife. It was Sarah's decision technically. All right. So do you have instances where your wife, whether the first or the second or the third, would say, I think I now need a helper, or vanogona kuti, hey, pane munhu wandaona apa baba ndaona type yenyu? Many times. The moment you many times. I mean, with my wives, amen. I wish that you should have conversations now. You know, we always have my conversation. Baby, baby, muri china ready. Hey. So agere murumo. Wala Marufu walingaji drive wakatarisa kumpiri. No, it's different. You know what? Remember you cannot drive a tractor uri pachena. Wanhu vakatongoku appreciate as a driver a tractor, they start treating you so. In the context of my wife. Want zoti mdara anogona ngotora kana chi. Saka tinotoita conversations izvodzo zvisiri zvokuhwandirana. Muri kuona se tototaura. Like literally ndogona kufonelwa ndiri kumba ne phone yangu dzimunguva intention ndoisaka pa loud vachitonditi ita zvakataura zvakati. It's like saka we do things together if that's regarding area iyoyi. Then I don't have a family. I don't have a wife. One of the reasons is because ndinoita uphold my family values zvakanyanyisa. First I think ndopa no that question per first wife. Okay. When you were transitioning from the first to the second, since my marriage 12 years, muchirarama in a monogamous setup. How did you bring the children along, and how did you make them understand that we're going to bring someone who is going to be part of this family? Okay. With no. Because what we are discussing here 2 days ago, to clear the record, to discuss polygyny in a righteous way, monogamy in a righteous way, chiyunak in a righteous way. Saka we have 3 kinds of men. But Rukupa is reference. There are 3 kinds of men out there. There are men wakaita some fundis.
I don't have anything against them. Andika? There are men like us, which is the bigger bracket. I will explain why I'm saying it's the bigger bracket. Right? Then because kune mayunaki. Saka daita tukuerenga Bible, tingadaita kuti wana Zigo ndo wana Paul. Muruzvisa. Wana mufundisi ndo wana Ananias, wana Ahab. Anditi. Wana bishop. Kuma bishop atisati I beg to differ. I beg to differ. Then kuno ndokunana David, wana Moses, wana Caleb, wana Joshua, you know, hungwanda wese saka ana Ahab. Baruch. Anga na Jezebel chete. Magari meso kukashata. Ndito zvakaita kanga ni mukadzi. Anania na Savira tirikungoisa huko. So what am I saying? Ndikuti there are three kinds of men. Wanobudiswa mscripture anditika those who awasingarori anditika tirikuti vanorora one. Then tirikuti the bigger bracket kwandiri uko ndokwandiri kuti ndokwakawandira varume ndokwatiri let's talk about it to do it in a righteous way and honestly because when you do it righteously and you do it in the order that God wants nemchikwamuri ndokwakawandira varume when most of the men in Zimbabwe, if we do a census, if we do a survey, if we do they've got one wife. And andikuti thank you for bringing that. And this could the system, the nature, how God created men. All right. Warume wakawanda vari muZimbabwe or in the modern men, they are polygamous but wakachokwa nesystem. Ndosaka vachicheuka so wakaona achipfura but madam anenge ati vakatomuchoka. So we are growing up in a system inonzi enforced monogamy. Monogamy right now is being enforced. That's why izvozvizvi ndiri kutaura paZigo but ndikada kuenda pachurch handibvumidzwi kuparidza. I'll be honest, ndizvo ndiri kutaura izvi ndikaenda to any denomination no one will give me. Saka muri kuona kuti pane bias. Dai papasina bias ndaibvumidzwa kuparidzwawo muchechi inini. Ndiri kutaura modern churches. Kuti they would say Mapfunde chimboyambotitaurira kuti how do you handle a big family. Tototaura kuti no, this is how you handle a big family. Righteously unofanira kuchengeta madzimai ako so as it is in the scripture. Because a big family is not just big in terms of having many children, but a big in terms of responsibility, in terms of a lot of things that come along with in terms of distributing love as well. Ndosaka Bible rakati now coming back to nyaya yangu ndosaka Bible rakati if a man desires the three scriptures dzinonakirwa dzinomisquotwa nemamonogamist churches 1 Timothy 3 Titus 1 verse 6 dzinoti if a man desires to be a leader he should be a man of one wife. Now vanomiskota pakuti chii because the original Greek translation ichibva kunana Latin inotaura kuti if a man wants to be a leader he should be a man of united wives. Kwakutranslata kuti one is equals to one nesiya yakunzi one. Saka vanhu vari kuinterpreta in this modern era vari kutora one uya kuti it's one literal sense yet one iri kutaurwa originally from the original version it's unit. So vari kuti chii Paul contradict himself. He cannot contradict Moses. Paul was not contradicting Moses. Paul was not contradicting the law. Saka this is Paul speaking in a polygamous polygamous setup already. We understand that it's a polygamous setup. Why? Because when Jesus was counting people, he would not count women. For the very reason that Zigo anenge ane one, mfundisi anenge ane one, indine. Saka Murume family inonzi head. Saka inowerenga chinzi 1 2 3 4 5,000 Jesus fed 5,000 men. Chinonzi 5,000 men. Kurova kuti Zigo nemhuri yake, uyu nemhuri yake, uyu nemhuri yake because it's a polygamous setup. Ine varume vakasiyana siyana, umwe ane 1, umwe ana, umwe ane 4, umwe ane chini. Saka Paul could not contradict that. Saka what did he mean? Paul aiti, if you want to be a leader, you should be a man akabatenza mhuri yake. Wakadzi wako tikaona kuti wakabata nawo. It means uri murume. You deserve to be a leader. Ndosaka ma-African cultures, ukaenda paSwaziland apa, ndosaka tasa background yedu isusu, hauiti chief kana mambo, usingagoni kubatanza madzimai ako. Saka painzi, Paul ere, aiti, if one desires to be one, anditi, anofana nge akadai, anokwanisa kuleader mhuri yake. Yes. Kwete kuleader mukadzi wake. Zviri kunzi, kana madzimai ako ari chinhu one. Aipaka mufakira. Kana madzimai ako ari chinhu one, then you deserve to be a leader. We can, because I know, you know, people, when you bring new information, people will be. Tosvika kudoctrine. All right, and ndinoda tisvike kudoctrine, tosvika kudefinition, toenda to the original word. And one,
ndinoda kuti wanowerenga because bhaibheri racho nototaura kuna Timothy study to show yourself approved a workmanship anditika now word rekuti one ritarisei kuoriginal translation tinge takudoctrine tichasvika kudoctrine Alright, it's okay. but study to show yourself approved. Yes. Imi matibuditsira 3 mavhesi nemusoro and mavhesi aya ari kujustifya your setup. Yes. Your marriage setup. And kujustify setup yangu ishi kwete literal sense ye1 vari kuti kana uchigona kubatanidza muri unokwanisa kuita a leader. Imimi bhaibheri munonyatsoriziva here kana kuti munongoziva mavhesi aya ari matatu eka because munhu anobatirira chi like tikaendawo tikataurawo zvetithing you can speak. Tikatora nyaya Sabbath, you can speak. About salvation, you can speak. Because kana muchiriziva compoundly handiti zvinotizemana how we are going to understand also the concept of of marriage. Alright. Saka mapa 2 examples maybe zinogona rega ndi answer since ndichingo iri response ku tithe ndinobelieve kuti tithe iri kuna Deuteronomy anditika kwatinoona the law of tithe. Ationi, I don't believe in 10%, I believe in a 10th. 10% na 10th zvakasiyana. How? Because ukati 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ndo the 10th portion and then yaitwa yearly yaisaitwa monthly. It's not in scripture, it's not scriptural. Mari is not scriptural. Kuunza mari 10%. Why am I saying so? Because even ku Deuteronomy kwacho kunotonzi convert your money to tithe. You understand what I mean? That's the instruction. That's what people should be doing. If they are following the Bible. Salvation. I believe that you should, if a man believes and he confesses with his mouth that Jesus Christ is Lord, then he's made a new creation. He's baptized and he's made anew and he starts living in the kingdom. Okay, in baptism? I believe a person should be baptized. Okay. Should be immersed in water. Mvangeri. Tikutaura nemunhu wamwari panapa. Unoona saka nechita kwaka chokuvhurira vhesi unoti apa ndeve kumwa ndoro. Ladies and gentlemen, ndimukoma Gabu. Samukoma Gabu nada mutsanangure kuti vana venyu, how did you bring them along? Mukona zvandaura? Probably pamwe une mwana ari form 6. Uda kuita bari. Pandaka watone adult mumba. You can't just do things leaving your family behind. Yes. How did you do it? My kids were a bit younger though, but in this context, what chatinodzidzisa kumba is oneness. Ndakamboita controversy mama podcast ari kumashure awa ndabvunzwa kuti saka munoita sei wana vachechi wakadai, ndikati wana wangu wese mukachedza wakati wandei wacho vanoyamwirana. It's intentional. Yamwirana ndonokwanisa kuyamwa pana as I'm speaking ndozviri kutoitika. Pandatobuda kumba izvozvi nhasi. My wife yesterday akapinda my second wife akaenda achinoita something akasiyira mwana wake third wife. Nhasi my third wife pandabuda ndishuya kuno atobuda achitoenda kubasa achino pane ma clients anga achino vachitoenda nemoyo wese here kana kuti munenge muchitsikana. To my understanding zvakafanira patiri panapa handiti totaura sincerely. Ndafarira statement yavataura tiri kuzviita sincerely zvaakune munhu handikwanisi kujudge character or individual decision. Chandokwanisa kuita as a father is to lay the foundation kuti this is what works. So this is what I do. What works is unity. What works is kuwirirana. Handikwanisi kucontrola mwana wangu kunditeerera kana kusanditeerera. I can only pray to God kuti mwana wangu ndalaya foundation, probably they will walk through it. Saka ndikutaura nyaya yeunity zvamataura kuti vakadzi vanenge vachitozviita sincerely. Inini the foundation ndeyekuti ukazviita sincerely zvine blessing yazvo. Blessing iri pakuti mwana uri kuyamwisa asiri wako. Barika iri rine nyaya dzemablessing iri muvhangeri. Zvine blessing yazvo. Zvine blessing yazvo. Everything that you do, God has promised kuti zvinhu zvaunoita anditika righteously. I strongly believe God is there. You know, anoti mutsa ari kuti tikwanise kutaura kudai. Saka this is what I instill in our children. Kuti no wanaka tiri one family. Ana mai wenyu amuri kuona ava ndimai munhu one. Handiti? Hakuna mai nini, hakuna mai guru, ndi mama. Tinongo respectana sema siblings kuti I have a first born, second born, third born. Is the same thing. First wife anongo respect kwa pa first wife, second wife, third shungenda shidara. Saka they know in terms of protocol kuti inikana ndisipo first wife ndiye ane last say. For example, first wife akatravela, second wife ndiye anosara ari in charge. Do you get it? Just
because everything has to have order. I strongly believe vice presidents. Yes. President akabuda musharukwa, vice president vanosara vari musharukwa. Do you get what I mean? It's almost the same thing because charity begins at home and then you have all this. We try to instill those values in our children. But no, we are one person. Mese murana Mapfunde. Even ana mama ndosa kwachitora my name. You are called by my name. Yes. Ladies and gentlemen, Chanya so shika pa doctrinal issues, and I think that is where Muvangeri participates so much. For now, Muvangeri tichawapa futi mukana kuti vabvunze ma practical questions. Mukuzvigona sei pakadai. Ko pakadai mukuita sei tisatapinda mu doctrine. Okay. Also, it's your duty as a husband to love your wife/wives. Yes. You get what I mean? Now, do you perform it as a duty? Like you could retori duty, they would right. Naso ufana uraramba mama iningi, makona ufana uraramba mama iningi. Iri timetable, it is strict. It's not natural. It's not just flowing. It becomes a routine, or you let love lead. My duties, like I've always said even before, atiti my duty. My duties anonza expectation. My duties ndeye kuchaira mumbani kuti say not with love. Why ndikudaro? For example, ndikati imimi mama Elizabeth Murume mandi, mama yatanaswa Murume Tuesday. Ko kana biology dzawo dziri dzekujupiter kwawakaenda muso Tuesday. It means wato disappointwa. Saka my duty I think they bring disappointment because expectation yaunongwaisa munhu. If you don't meet up, matokanganisa. Saka zvatinoita like in our family, ansuti zvinoshanda kwese. Wabvunza a personal question. Saka ndiko answer in a personal capacity. No problem. Saka what happens with us ndezvekuti when it comes to that area, takaisiya iri open. Okay. So much that it's so random to such an extent that it could be Mascati, it could be Maniru, it could be, you understand what I mean? Tichingoshandisa concept here yepana Matthew 25 yekuti madzimai garama yakagadzira chikomba chinogona kungoya. So that's very interesting. Zigo. But what did you tinonzwa ana Zigo munombo experience ma threesome mabajura. Munoita here kana kuti ndezve awanoita wapana I think area here like I know it's getting personal. I think ndakamboibvunzwa a couple of times, but the way I've answered it and I'll always remain that way. For the sake of respect, one wakuru anokantarisa and all that. Nanatezva. I think panfana ngota kusingopinda understanding yango zoti atinyari kuwa takashama pamwechete. Alright. Because tingori munhu one. Alright. But not in a perversive way. But in a way atinoerenga muna Songs of Solomon. Inonzi we enjoy to be in his chambers. Wari madzimai Solomon. Libra zonte kala. Katawara endi. Is a spirit. Alright. Not in a way yakasviba. Not in a perverse way. Tauta dare revarume manje. Vanenge wakaita in a polygamy. Those that we discuss. How do you handle your women in a righteous, clean mind? Because remember, in as much as we are in this world, we are not of this world. There are certain things that we are restricted to do, and there are certain things that we do and we are not supposed to do, if you get what I mean. Then poya na uye utano nekugwinya kwenyu sababa because 5 months it may mean that most of the times we've got 5 days non-stop of work, of which as you know munenge makasimba here manje kana mupane pakuda rate top. In from a personal point of view, ndikumirira kuti kana ndazoti tiende pamberi apa age wise ndozochitanga ku compliment maybe net top. But for now izvozvo ndinoona kunge ndikakurumbidza ku compliment body yangu inokurumbidza kuneta. Saka ndiri ku try the best I can to be as natural as possible. So that I live up to the expectation iri natural wise. Because murume chinoita kuti remember wakakutarisai vachiti murume uyu kwawe akangotsvedza mbichana
vakamuwandira okay zigo it's a reality yatinogona kuwirirana tese kuti inini izvozvizvi pamwe handikompiti nebachura mukompiti neni pamadzimai ndakaipa saka that's the point and also handikompiti handisi kutaura mufundisi but kuno varume vari monogamous vane magirlfriends hobo uri kubata senza yandota saka nyaya haise kuti gabhani vanhu vakawanda the 4 women that I'm staying with you understand what I mean it's not that saka we need to bring understanding kuti saka chii ndiri kutaura panyaya because kana murume ane 1 nemagirlfriends 6 how is he managing it sexually? Right, do you get it? Saka murume ane 1 nemagirlfriends 6 ari kumanager because naturally if we look in biology, if we look in scripture, God created a man to produce million sperms per day. Mukadzi anoproducer zai 1 pamwedzi. That's a discrepancy already. Yakatosiyana. Created equally, formed differently. Different functionality. Saka functionality yemurume anoproducer mamillion hobo sperms pazuva haazofanani nemukadzi anoproducer 1 zai pamwedzi. Saka ndiri kuti chii? Ndiri kuti naturally murume do we agree? Let's be frank. Do we agree? Anokwanisa kumitiswa ka 1 pagore. Yes. Asi murume anokwanisa kumitisa pagore papanogona kumitisa. Thank you. Saka tiri kuti that iyoyo biology iri kutoreporta designer wedu kuti paai designer he had a purpose in mind when we hatina kungonyuka from makudo. I don't believe in that. But designer wedu akatisika tiri Adam na Eve. Church anotisika tiri Adam Eve but the shape of Mary it's akamuti pakamusika kamupa 1 mukadzi. Vamuti futi berekerai muwande which means he trusted kuti ne iye vachafamba nepesi yandiri kutarisira. Okay. Saka maenda kudoctrine kunonakidza. No, it's okay. Regai ndipa answer. Later yacho ticha answer but regai ndipa answer. Pamunenge maunza ndinongoanswera ipapo. Adam na Eve Cain paakanga aningirikina auraya brother yake. Vanhu vaitya wangu wabva kupi? I ndo my gray areas in Bible. Mazvona ka. Saka there are a lot of gray areas. But regai ndikubatsire panyaya Adam na Eve. Pana ane phone iri padhuze. Yeah, phone china. Thank you. So ndiri kuti nini? Panonzi God created male and female. Andirika in the day that you are created and he called them. My new version anoti men but to daughter sa KJV. You know God created male and female and he called their name Adam. Genesis 5:2, correct? Now Adam I create quite male and female. Take note. God created male and female and he called their name Adam. Ndizoka? Saka tiri kuti chinhu ichi chiri male and female chinonzi Adam chiri kufamba. Chinozorariswa. Chozobviswa rib rinobva iri mufundisi. Ndoda inobva easily. Inobva easily. Saka ndi Adam akarara we. Ari kubviswa rib. Ndizvo? Right. Hazvina kunzi and then this one became Thomas. Ichi chakaramba chiri chi Adam. Ichi bva chanzi Eve. Ndosaka uchiona kuti scripturally completion yemukadzi iri pakunge aine murume. Because you cannot call this a phone. Alright. Ndosaka yakaramba ari Adam. Tadzokera ku masculinity understanding. You understand what I mean? Saka Eve takacreatwa equally but we are formed differently. Ndosaka reason yekuzofomwa uyu zvinonzi this thing is lonely chichifamba chega. Ngati chiite help meet akakwanira. It's still the same thing. Achina kuchinja ba. You understand what I mean? Saka tikadipisa chaiko ndisingadi kudipisa. Ndiri kuti nini ndine mafesa angu. Spiritually. We are just one person because tese tabva kuna Adam. Tese tichangodzokera muna Christ who is Adam, who is the second Adam. All right. Tichanyazopinda mudoctrine. Last question andinayo yekuti muvhangeri ndo vandawapo mukana kuti wabvunzo maquestion avanenge vainawo madoctrinal ya anechekuti mapractical question in terms of what you will be doing. Ndine 2 mubvunzo yandaubvunza. Okay, 2 zvinhu zvandaubvunza in one question. Mumarriage yenyu munorarama here? Does the word rekuti faithful does it exist? Ndo word rekutanga. Okay. Then word rechitu rekuti contentment kugutsikana. Yes. Saka mune kuvimbika here kuti I'm faithful to you as my wife or as my wives or as my second wife or as my child. Uye ndinogutsikana newe here semudzimai wangu. For both answers it's yes. All right. Yes,
The first one inonzi faithful. Chinonzi when a man is faithful. Faithfulness yemurume is when he is one who meets up to his word, who leads, who protects. Ndosaka muchiona tichishandisa the same concept kumurume ndo yatoshandisa kuna Mwari. Tinoti our faithful God. Faithful God does not mean God addresses munhu one. Alright. In our billions, tese tinoenda kuna Mwari, a faithful God. Saka faithful, definition of faithful according to scripture is a man who leads, who protects, who an integrity. Anditika, who meets up his word. Akati arikuita chakati. That's a faithful man. Alright. Saka ndosaka muchinoti our faithful God, we trust God. Takawanda. Atiendi tiri one. Ameno somewhere along the way doctrine yakazochinjwa kuti faithful means one person. Alright. Then I ask them the question kuti saka patinoti faithful God tiri kuti God wanoatenda kumunhu one. No, saka faithful does not mean one woman. Alright. Faithful means I am faithful to my wives. By being who I am to them, integrity, protection, leadership yakanaka, being fair, all those things ari kupinda mu faithfulness. Ndosaka tichiti our faithful God. And then contentment. I'm very content. Wese madzimai angu kamabvunza, when I go up to them wachiri musikana ndinoti I'm interested in you but I'm very content. Zvamutaura zvapani kuti ndoda kudya bandakaguta. Inonzi self contradiction baba. Ayisi. I'll explain again. Chinonzi content ndechekuti you are happy at a place you are. You understand what I mean? I am happy with my marriage. I'm happy with my wife. But I'm expanding. You don't expand because you're not happy. Growth. Exactly. Ladies and gentlemen, Mvangeri, mune question amina here on the practical aspects of marriage. What are you going to say? Okay. Very interesting. I appreciate Brother Gabriel. I think he's a very honest man in his submissions. And I don't know, we are not in position to say he's wrong. Or what if I'm hearing what he's saying, I'm also amazed. I say, ha! Let's go now. But now, unungochifunga. There are a lot of things that will also come in your mind as he saying these things. Kuti, as I understand the position of Vakatora, is he also worried with the future? Because I understand there are things that will come. Maybe, I don't know when Vakashitari sound. This is his convictions. But Varugu Zarawana. Vacharama in a way would also in a system monogamy and what. Are you also not worried about the frictions, the wars, the battles that might, be generated in each? Wanaoka mainini, wanaoka bamkuru, wanaoka mainini, wanaoka maiguru. That unity, of course, wakayamwa zamu one, but pane mwaru toroma traits amayawa, in your same gene. Are you worried ne hondo zinenge zichizomuka musipo? You're no longer there. They are now alone. The unity and how much also wealth are you going to live in the process? I know mukita wana. I don't know manwanga so far. 17 now. You must be a wealthy man. So munofunga here kuti barikarenga iri with time this polygamy can also bring those are very, I think those are very genuine concern. Anotongetika, I think to every man regardless ekuti une mhuri hombe kana kuti I think every man desires a good man leaves an inheritance for his children. Those, so if you're a good man, you're always thinking about the future. Saka wana wangu wachazowe and stuff. And in my case, the best I'm doing the best to my ability to lay a foundation to in terms of mind. Kutowane the importance of being a united people. Before tatombenda ikoko, I pray for my kids kutowane the importance of the fear of God. Because you cannot do this thing without the fear of God in you. That's why mchona ndafarira zvawataura zigo kuti ma polygamist in a negative way. Ndo wakazara. Saka everyone akangonzwa kuti polygyny over atofunga munhu akafera.
Do you get what I mean? Kuti munhu anoti handidi marriage because akaona vanhu marriage yaka isina kuita zvakanaka. But does that conclude kuti there are no marriages anoita zvakanaka? Does not mean that. So as a father, as a husband, I always think of those things. And these are the things that I'm doing in the process. The reason why I love starting pioneering my businesses is part of that. Okay. So that I might not have it's difficult ndinoshanda kwa Zigo because Zigo ndikada kuzomutaura kuti ona ndine wana chichi achanditi iwo shamwari. You understand what I mean? That's also if you look at it politically or even when paitwa colonization, the reason why my polygamists were wanga wasingadiwe because mindset yao is always thinking about doing things for my family. You cannot convince me to go and work for Zigo easily unless Zigo offers something the capacity to contain this. Do you get what I mean? So that's why they had to enforce monogamy because they could not get men to work in the system. So it was part of it was part of a political strategy by the colonialists. Kuti warume monogamist ngati, that's why they demonize it, they dehumanize it, so that they discourage the idea in a man. They remove the responsibility part. You don't think. But in my case, yes, I think about that. So I laid the foundation, that out of the fear of God, to put out the spiritual foundation. I pray all my kids, hopefully, they grow and walk in the way of their father. Correct? Secondly, I love for my kids. Right now, we are in a world of technology, information. So I teach them as much as I can the things that I like. As you are a father, you notice that we are going to father engineering, we are going to father art. So I always try to push them in that direction, so that by the grace of God, my gifts are able to bring them to kings. Do you get what I mean? Saka ndiri kunature my gifts avo handisi kutenga motikari nema buildings kuti for me, let it come as a plus. I would rather invest in the child mentally, physically, spiritually, and emotionally, so that even mukamukanda mu desert, they can still create Dubai wari kwa wari koko. So this is the mindset I have. I would rather not give my kids things. Okay. Mota dzagara dzinozongotsakara isimbidzi. Yes. Yeah, so okay, I think it's important. You're trying to clarify the issue of wealth. Nanabvunza nyaya battles. I understand the battles. Conflicts we see also biblically to some families you have referred to. Abraham, up to this day, we see also wars are in Palestine today, in Gaza. It's a battle between Isaac and Ishmael. But not but doesn't stop you. But into that answer papa in part. Example and ya Abraham, it was God's design. Reflection ya Hagar na Sarah kuno anoerenga Bible Zigo tozoverenga Bible. It's God's design ya vari kupreach the New and the Old Testament. Isaac being the New Covenant, Ishmael being the Old Covenant. Saka ingori reflection iri kutaurwa. Now Hagar na Sarah vanhu vanozoparidza vachinyepa. Hagar akadzingwa because she disrespected Sarah, not because wangwane jealous of her husband. Those are two different things. You know, Proverbs, I think it's 24:20. Inotaura kuti chase away the scorner. You understand what I mean? It's not disrespect. You know, so even in my family, those are the things I would teach my kids, my siblings, my wives. Second wife respect her first wife. Last wife respect her pamberi pako. You understand what I mean? So that there's order. Saka nyaya iri kuadresswa haisi kunzi polygamy yakashata. God is regulating achitodzidzisa kune isusu. From Abraham I'm learning kuti okay, saka my Sarah needs to be respected. Because once she starts disrespected, panda disorder. Saka ndatopiwa manotsi neBhayibheri on how to live. You understand? Hazvisi kunzi ndisaita Hagar na Sarah. Remember, Peter anosimuka achiparidza under the influence of the Holy Spirit. But all women, you should emulate Sarah. Anditi? Kuna Peter, New Testament. Chatino emulate pana Sarah chaakaita chekunzi mukadzi akaita chinhu chisingaitwa vamwe vakadzi chii. Kutora umwe mukadzi kupa murume wake. Because it's going to be vai. Chakakwana Sarah. Brother Gabriel. I understand ndiri kunzwa varura vachita throw in, but nandoda kuti vaone they explain nyaya conflict. Saka nyaya conflict resolution, maybe ndi answer pa nyaya conflict resolution. This is how we are practically doing it. Ndaona marama muchibvunza. What we do is kumba tine ma mechanisms andakaita anobatsira conflicts.
because maconflicts vanhu vagara vachiita regardless kuti muri masiblings, muri pabarika, muri pamonogamous, vanhu vanoita maconflicts. Chinoisa conflict kuona muono wakasiyana, ndizvo. Saka how we do it ndeyekuti my first wife ari kuona differently than my second wife. We always do ma-sit downs sezvatiri kuita dai. Akawanda kumba kwedu. Ma-workshop akawanda. Someone would think that you're working overtime. No, you are not working overtime. We just make sure kuti pakaita conflict, just make sure kuti okay, reason andota conflict neuyu is because asunzwanana. Bible rinoti take another third person angari pakati penyu. In our case, tiri tora mukuru. Wadika wawanetsana. Muombe sister wife aripo ogara. Girls mati. Andika. Kana ndiripo, I come, as the third party. Nyaya iri kunetsa ndeye uyu azoyamwisa izvozvo mukaka wangu wakadai ndamutimira kuyamwisa na3. Tingotaura ma examples. Andika. Alright. Takuonesa from the perspective yo. Takuonesa, and the kids have to learn from the parents. Kuti wabereki kana vari kubatana in this context. And number 2, tino address ma issues. It might take time. Because my issues is addressing one day. I'm not going to change one day. Naturally, one of our is not perfect. So what we do is we address my issues step by step. I take time. Ndikambotaurane one arega, ndikambotaurane one ega. Ndikaona the platform ichala umwe musi kuti ndinge ndogonotowatora vari 2 iwawo ndoenda now out. Togara to somewhere pare. So conflict resolution, you have to be, as a man now, you have to be very creative and wise. So brother Gabriel, Murume, polygamy needs a lot of work. It needs rather than it's compared to monogamy. A lot of workshops. Not a lot of work. Polygamy brings a lot of responsibility. A lot of than as compared to monogamy. Saka okay. A polygamist man, dai kuri kunzwa vanhu vanopiwa ma awards. Ndaiti changai matsvaga ma polygamist men because polygamist of the I understand. You get what I mean? Yeah. That's ndosaka kare waizonzi ndo vanonzi ma chief, ndo ma kings. Why? Because they are responsible. Wakati master. That's fine. I think also another question that also comes is at what point in this thing do you define adultery? Upombo munoti waitwa kana chichaitika. Upombwe. Kuti panzi uyu ndofunga kana adayeka aita upombwe. Anofananga aita say at what point do you define adultery? And afara kuti munoerenga Bible. So it's to do a comparison with the Bible. She tells a Bible. You can take polygamy. But I can't take monogamy. I'm a break. But you can't forget what this. Monogamy, we know kuti adultery is divine. Kangoita munhu wechitu. Watomupo. Now kana tasvika ukuku, at what point who then do you define adultery? Who then say uyu ndo ubombo? Do you still take that from the Bible, or you yourselves judges kuti kana tadayo tamubombo, kana takadayo tichiri right? At what point? Okay. Definition of adultery tunoitora muBible ndikupindura mufundisi. Adultery is when a woman sleeps with another man who is not a husband. When a woman sleeps with another man who is not a husband. All right. Mukatarisa kuna Matthew mozoiwerenga ndo chinonzi adultery. How different is it from when a man ndirikusvika. When a man sleeps with a married woman, murikuona zvinhu zvimwe chete. When a man sleeps with a married woman, I commit adultery. Polygamy is when a married man takes another woman. Zvakasiyana. All right. Follow me through. Adultery ndo inonzi idolatry. Why are we saying idolatry? Idolatry ne adultery. Tinoti data tine board tanyora kuti idolatry tova that equals adultery. No definition in Bible. Idolatry is when church worships another god who is not Christ. Ndo chinonzi idolatry.
tauya kuadultery is when a woman worships or sleeps with another man who's not a husband. But when God takes one into his church, ask kuita adultery, God cannot commit adultery. God takes his own. Saka it is the same thing when a man is not supposed to take another man's wife. Ndo saka mutana kuti, can I give biblical reference? Taenda ku doctrine musharukwa. Biblical reference. When David was having his multiple righteous wedded wives, God did not intervene. Alright. When God took Uriah's wife, when David took Uriah's wife, God showed up. And then mukawerenga pana, is it 1 Samuel 12 verse 8? Inoti, I gave you, mwari wachitaura, I gave, muise highlights mufundisi, pakanzi I gave you wives, and if you had wanted more, I would have given you more. Ndiki mwari vari kutaura kuna David. Hey, chimbonyazo imagine mvange muchinzi namwari ndakakupa mukadzi. Ndakakupa wa. Mvangeri ezvo zvakapiwawo 1. Aiwa, muscripture David anoapproachwa kunzi ndakakupa wakadzi we. Newaida vamwe. Daida wamwe ndaingokupa. Wazonotorere iwe mumwe. Ndosaka akapiwa reference kuti pane murume anga ine hwai dzakawanda. Umwe David akati ndiani aita chinhu chakadaro? Zvakanzi ndimi mambo. Matorero anga ine kahwai kake 1. Handikwanisi kunotora mudzimai wa mufundisi. Kune avalanche kunzoko as a polygamist. As a polygamist, I'm not committing adultery nekutora vamwe sawa. Asi the moment andotora wamfundisi ndacommit adultery. Okay. So uroti according to muruti mimi adultery is defined when mukanorara nemumwe asiri muunion yamakaita fornication you. Yeah, fornication. Kana ya adultery mukanotora maybe mukadzi womunhu or mukanorara nesomeone ari nemutual ndo ya adultery. Okay. Saka tiri kuti that's why maiona God mukatarisa Old Testament zvikurusa inoregulata polygamy stereki. Ndosaka uchiona ukaverenga kunana Exodus, Deuteronomy, if you read those scriptures, Deuteronomy 21, unoona kuti if a man takes another woman, he should not hafani is it Exodus 21 or Deuteronomy 21? Andina Bible rangu padhuze. But if a man takes another woman, he should not restrain marital status, welfare yemukadzi wokutanga. Uruzvinzwisisa iri kuregulata. Mwari vari kupa maregulations kuti no this is how you do it. Kana murume ane wakadzi 2 achida umwe waanofarira asi uye asingamufariri haafani kumake sure kuti muhombe ushu ma first born one. God is regulating something. God cannot regulate sin. Ndo zvandiri kutaura. God wanodisciplina sin. He cannot regulate and put order muchisin chinhu chavari kuti sin. Ndosaka ndataura kuti example David paaita madzimai ake, Mwari ndo waitomubatsira kuti unorecover muhondo. Wamwe wakadzi watorwa, ototora vari 2 otonovarecover. Ndi Mwari vari kubatsira. But when he sinned, nemwana akatofa, pakatofiwa. You understand what I mean? Yes, that's the God I understand from scripture. You understand. All right. And then also kana mukadzi ari marriage, anokuti maybe I'm happy to be here. Or this is what I lived for, or I found my purpose. Anonzo baby tell dance they shall in childbearing, yes, and it. Go to kadzi vano believe what I am happy to be a single, just a single wife, and amurume chichi and it. Imimi muri mu polygamy. Are you able to see also? Can you interpret kuti vakadzi they feel like right? This is what I live for. To be either a second wife or to be the last wife. Kuti my purpose for life has now been fulfilled. Do you testify with I can see or you ones what babaka panababa tirika atigere tatata. Ndo zvazvinofana kuwa because ndo zvandinorarama in a way. Chinoita kuti zvitonge zviri foreign now. Let's not ignore the white elephant in the room. Kuti we are growing up in a system iri kuenforce monogamy. Most people don't even know kuti monogamy ne iri kuparidzwa stereki, polygamy ichirambwa. Nambotaura some of the facts. You understand what I mean? But let's look at the reality. Kuti let's default to the natural state of a man. Let's default to the natural state of a woman. Every woman, even a career woman and stuff, at one point she wants to be married. At one point she wants to have kids. That's a natural form. Asitara zvecareer, asitara zvebusiness motikari. Tukutaura kuti at one point ukagara naye pasi, she has a God-given
desire To have a child. to be a wife and to have children. Waanenge achiti vana vangu vachitamba navo every. Same applies with men. Right? But we are growing up in a system that's pushing in a different direction. You understand what I mean? Ndosaka right now, And is it for the good? it's for the bad, obviously, because the system, remember, charity begins at home. And marriage is God-authored. God-authored marriage. When God authored marriage, he knew that family begins, a system, a community develops from family. Yozoita a system. Saka the devil knows that if he destroys the nucleus, I destroy the community. He would rather have, that's why we are living in the days whereby it's more legal right now. Makaona mukuru in a religious setup and kwanisotara mazita. Akabva kutuka polygamy, but ari kuenforcer yemurume nemurume. Ari kuenforcer yemukadzi nemukadzi. Ndo system yandiri kutaura. Iri kumanikidzira a different direction to how we are created. Saka if someone is growing up in a system, remember Zigo, ndimufundisi mabvunza kuti kuchikoro wana waizvita sei. My kids, right now we have optioned for some of my practicals, we have optioned for my private schools, some of them homeschooling. Why? Because kuchikoro wanga vari kuita a challenge. Because pawanonzi draw family, I mean, if you talk to my first and my second eldest, pane pawakambofereswa my exams, ndingotara something that happened, kuti is a practical thing. Once write about your family, then my daughter writes about our family, my dad and my 3 mothers then. You understand what I mean? And teacher kati aiwa tiri kuti baba namai neiwewe ndo chinonzi family awa vari kunyora. So you have all those calls. So we are in a system inopusha a certain agenda yekuti zviri nani kuti murume aroromwe murume kana kuti mukadzi aroromwe mukadzi kana kuti mukadzi ngaite single. This is not what God. Ndosaka mubhaibheri Mwari waitoti reason yavakaisa set up a polygamy. Polygamous men are the men that can be able to take all those single women and bring them home. You understand what I mean? And I feel like good. They can come home. But in a monogamous setup, those women, they don't stand a chance. Because anenge atori panenge achoti ndakatogarira pano hapana umwe ari kuuya. Apo varume naturally by numbers mukatarisa. Hatutaura ma-UN numbers, they are fake. Tutaura ma-original numbers. How do you define fake statistics? I know I'm stepping on feminist toes. Vari kuunza ma-fake statistics. But let's debunk fakeness. Ne-real. And it practicality. Zigo. Enda pa any church izvozvi woerenga vakadzi nevarume. Whether icheche mapostori pa muti kana building. Enda izvozvi. Handiti vari kuti hanzi zvakada kufanana. Usually correct. The ratio is 1:3. Thank you. Tikutaura zvawaerenga zvisiri zvokuerenga UN statistics zvebhuku reUN. Tikuti iwewe uri kumba kwako ingobuda gedhi wotanga kutsvaga pane pakaungana vanhu. Woerenga kuti varume nevakadzi vakawanda ndewapi. Zvinoda statistics dzeningirine. Saka tikuti already we have more women than men. Ndosaka Mwari wakacreate a mechanism. Anditika when he was designing he knew kuti okay murume ndakumupa capacity to take care because murume ari kurepresenta inini as Christ. Anditika mukadzi acharepresenta kereke, she is the church. Kereke na Christ makereke anouya akawanda. Murunzwisisa SDA what chichi UFI tiri kuuya tese chini kuna Christ. Christ is one. Christ wacho ndiye ari kunzi is equals to men. Kereke ndiyo iri kunzi is equals to women. That's common knowledge. Ndosaka Jesu wakapa a polygynous example in Matthew 25. Kuti papa ine murume 1 achida kurora ma virgin 10 akazorora 5. That's polygyny right there. Ichitaurwa baba. Andisati anombosvika kwataura Jesu namutekwa. Ladies and gentlemen, vari kuwashwa brains yevanhu, brainwashing. Muchine imwe question on the practical side. I think ndatanzwa zvawataura. Ladies and gentlemen, we are past 1 hour into our discussion and because of our time tichida kuiti quick. Takaenda. Ndofunga maona muvhangeri vakagara nhasa vasiro vari pa hot plate, but we would want to hear what is his perspective on these issues. Remember tiringopa vanhu nguva yekuti vagone kungoteererawo vachinzwa ma-divergent views nekuti zvinhu zvinofamba sei. Much thanks to Bluffy SDA. Ndofunga muri kuona logo ravo riri pamashure apa. Takopiwawo venue tikanzi hai muri vateeresi tokuzivai muchiita zvamuita chingogarayo mungotaurawo zvamuita se zvamuri kutaura, but this is actually an independent program yatiri kutaura about what we think. Muvhangeri tokugamuchirai. Wonderful, Zigo. I'm excited. I think
brother Gabriel is loaded and also Yes. one sweet tongue. I think this is ndinototya kuti mukoma Gabu kana vari muprofita wenhema tembo kuti muprofita ndovaprofita unotyisa vakabata bhaibheri even the elect shall be deceived. brain vanogona kunyenga vanonyenga brain. unozati chinyisika. The issue iripo ndeyekuti zvinhu zvandotaura kakawanda kacho ndiri kuchallenge someone to go read for themselves, especially when it comes to the Bible. Zvese zvachadiscuss handisi kuti inini ndiri kuti may you kindly go and read for yourself. Handiti wawerenga for yourself, then you come up with your own submissions. That's why I have these conversations. I think it's important. Alright, saka mukoma Gabu zvatiri kuita pane kuti muvhangeri vachatipa masubmissions vanenge vapa, but briefly pavanenge vapa submission, we are going to ask you what's your understanding on zvine zvatora namuvhangeri, not to oppose, because tichakufamba tichida back and forth nemvuko to the understanding yenyu. So muvhangeri, pekutanga patinoda ndepekuti Bible rinosupporta monogamy here. Monogamy ndo yamuri mimi yekuti one wife tikaita sapagenesis 2 verse 24 ameno kumweko, but Bible makatitarisa rinosupporta monogamy here, oro Bible rutotikurudzira kuti itai vakadza. Varume ndakakuisai panyika kuti murore vakadzi ava, imi mungoramba makabatira pane mumwe chete, vana vari kushaya chikombo chikombo hachisuda kuuya, vana vangotenga mwenje. Yeah, that's a very important question. I also wanted to say that there are things that you see Old Testament that was tolerated by God, though even by law it was not allowed. Sekuti munhu akaripota kuna David kuti aona Saul achiurayiwa, David ndobva ati iwe unga waine nyaya iyoyo kwandiri kuti unditaure kuti Saul aurayiwa. Ndobva David ati batai muuraye munhu. So if we take that literally, we can start killing people. Yes. But God tolerated that. But mtemo thou shalt not kill. So there are things that also David did that was so wrong, against the law. Mwaro toramba akanyara anatomboti David zvawaita zvokuuraya munhu ayo. So it was good to say so aurayiwa. But he was killed by David, that person. But God tolerated that. So there were things that God tolerated in the Old Testament. For last kuti bozo kwazorenga Romans 15 noti zvakanyorwa kuti isu tidzidze. You see, so they need to pick lessons from that move. There are also things that you see Mwari akapa instruction kuti chingwa chemusanctuary hachidyiwi. Chinodyiwa nemapriest vanenge vachishanda musanctuary. But David akapinda imomo ndobva asiko aziya nenzara kwakudya chingwa chakarambidzwa. Mwari anamborowana naDavid. But David akati zviri wrong. It was against the law. Mwari to David is a man after my own heart. So ndo paropinda nyaya yana God's perfect will and God's permissive will, acceptable will. Yes, saka kune zvinhu Mwari zvaita. It's Old Testament Mwari anozvaita. So I wanted to understand kuti kune zvinhu zvaitola Mwari. There are a lot of things that you find. Mwari zvaingosiya zvidii. Like today, there are also a lot of things that God is allowing. Zvikuitika even in the church, Mwari asingatomboite react. There are also portions you see now God reacting to such certain events. But on the question of monogamy, pane yatinotisu kana chiverenga Bible inonzi principle of first mention. Inoshandiswa naJesu panyaya yemarriage, because Jesus was asked also nyaya yemarriage pamusoro paMozisi. Mozisi ane murayiro wanga apa kumarriage. Saka vanhu vakauya vachibvunza Jesu nyaya yekuti but imimi muri kutaura zvinhu zveMozisi akataurawo nyaya idzi pamarriage. Then Jesus gave an answer to that. But Jesu paanopa answer achiratidza kuti ari kutenda kuti marriage inofanira kunge iri monogamy. So let me read that. Matthew 19 verse 4, Jesu akapindura akati kwavari, hamuna kurava here kuti akavasika pakutanga akavaita murume nemukadzi. So nyaya yamuda kubvunza kuti Mozisi akatinyora parugwaro kuti tiite sei vakadzi. Saka hamuna kuverenga here pakutanga, iyo inonzi principle of first marriage, kuti pakatanga nyaya yemarriage pakasikwa murume nemukadzi, vanhu two, Adam naEve. Zvikanzi akati nekuda kwaizvozvo, because zvino zvakaitika, murume achasiya baba wake namai vake, onamatira mukadzi wake,
ava vaviri vachava nyama imwe. Zvikanzi because pakutanga pakasikwa murume nemukadzi, saka murume anofanira kusiya baba vake namai vake onamatira mukadzi wake. Ava two ava they become one. Ndo zvakasikwa pakuita sei pakutanga. Kuroti Jesus is quantified. Aroti Moses akakunyorerai pane zvamakaudzwa anobva ati nekuda kweukukutu hwenyu hwemwoyo wenyu Moses akakutenderai because of your hearts. Moses could not manage them mudesert. Wainetsa. Wamwe waiti wakaona mukadzi atokura ubva watanga kuti hanzi inini urondirambe ndine chembere yasvika pamenopause. Moses akapiwa pressure saka Moses ati okay it's fine. Kana wada even nyora divorce letter. Uti handichamudi. Wonotora. Kunyangwe when you read some verses you see Mwari achiti ndovenga kurambana. But pamba toni rugwaro. Mwari kuna malaka anoti ni Jehovah ndinovenga kurambana. Ndokandira kuti nini. Saka so mubvunzo unoti why did God at first? This is in a perfect world. Before sin, when man was perfect, we see Adam and Eve. And the instruction yekuti murume anosiya baba wake namai vake onamatira mukadzi was also instructed. Pana Genesis 2:24. Naizvo munhu anofanira kusiya baba wake namai vake onamatira mukadzi wake vave nyama imwe. Onamatira mukadzi wake. Right. You see also zvinoramba zvichitaurwa even in the New Testament. It's emphasized in Apostle Paul. The same concept. Book of Ephesians chapter 5. Did I quantify why I stand on monogamy? Ephesians chapter 5, verse number 30. Pargu taurwa Kristu nekereke. You see, kuti tautsvaka kuti parunzi Kristu nekereke. Is it monogamy or is polygamy? The introduction. Inoti imi vakadzi muzvise pasi pevarume venyu chaivo. Sezvamunoita kuna She nekuti murume musoro wemukadzi. Kristu womusoro wekereke. Sapapiwa ntwa. Sabananzi murume musoro wevakadzi. Panzi mukadzi. Kristu womusoro wekereke. Saka tautsvaka kuti is this under polygamy or monogamy? So he addresses it ku verse 31. Kuti unoti yanga iri polygamy ere yanga achitaurapo panga achipa analogy using Christ and verse 31 naizvozvo ndipo manje. Inzo. Munhu achasiya baba wake namai vake. Ndipo manje. Anamatire mukadzi wake. Ati nyaya yandanchitaura kweso ndichitaura nyaya yeKristu nekereke. Ndana kutsanangura zvinofanira kuzoitika. Munhu anosiya baba wake namai vake onamatira mukadzi wake. Ava vaviri. Vachava nyama imwe. Chakavanzika ichi. Terera. Chikuru. Nyaya yekuti two avanonzi one. Chinhu chitori chakavanzika. Ndiri kutaura zvaKristu nekereke. Then it clears the air. Ati two becomes one. Murume anosiya baba wake namai vake onamatira mukadzi wake. Vaviri ava two wanda. Pavari kuita izvi chinhu chakavanzika chinomirira Kristu nekereke. So he qualifies that under monogamy when we are reading clearly. So we see concept yekuti vaviri ava vanova nyama imwe. Kuroti pari kutanga chinhu muna Genesis. Vanhu vari kupinda muunion inonzi marriage in a perfect world. Vari kupinda vari two. Wonzi inyama one. They create one because Adam and Eve. We know Eve anga atorwa kubva pana Adam. So Mwari akati zvamuri two musafunga kuti makasiyana. Still muri chinhu one. Because we are pana ushu. But now still we need to also to keep on clarifying that Paul understand chipanya in marriage in terms of munhu aite mukadzi. Chapter 7 yavakorinto yokutanga from verse 1 pato nemusoro nyaya in my Bible shona yakanzi waniso kaverenga nechirungu rekati marriage. So ada kudivina marriage Paul anotsanangura achiti chipanya in marriage. Anoti zvino kana zviri zvandiri kunyorera ndinoti zvakanaka kuti munhu arege kubata mukadzi. Ndipo because Paul was not married. Kanzi ndandiri kufunga munyaya iyi kuti zvakanaka kuti ugare rwega. Like Sigo. Now, because Paul is ari kunyora now in a sinful world where there are a lot of nyaya dze-infidelity, ma-issues akawanda, nyaya dzekunetsana. Zvakanaka anobva ati asi nekuda kweupombwe. But because kune nyaya chinhu chinonzi adultery. Anobva ati chii inzwa. Murume mumwe nemumwe ngave nemukadzi wake. Nemukadzi mumwe nemumwe ngave nemurume wake.
Bozi kune adultery pakuti zvandinofunga munyaya ndekuti murume mumwe nemumwe ngaave nemukadzi wake nemukadzi mumwe nomumwe ngaave nemurume wake. So you can see from this Paul is addressing issues yemarriage. Paanototangira nyaya yacho ari kuti unoramba uchiwerenga. There are a lot of information here. Unoramba uchiwerenga akutsanangura even bonde kuti muchaita sei, achiti murume haana musimba pamusoro pemuviri wake nemukadzi haana kusimba pamusoro pemuviri wake what. Paul also in this chapter is addressing kuti marriage inofana kufamba sei. We also see in the previous chapters kuti right. Lastly on that ndiverenge verse yekupedzisira and I give back to you. Iri kuna Malachi chapter 3. We also see Mwari ari kuratidza kuti ari kuemphasize nyaya yemonogamy from verse number 13. Panapa pari kunzi naMalachi, munoitaiwo izvozvo, muri kufukidza aritari yaJehovha nemisodzi nekuchema nekugomera. Naizvo Jehovha haasi kurangarira chipiriso chenyu. Vanonga vari kuuya vari paauta vachichema, but Mwari haasi kupindura, vachiita mauta yanga iri form of prayers. Kana kugamuchira nemufaro noruoko mumaoko enyu. Kunyange zvakadaro munoti nemhaka yeiko kusei Mwari asagamuchire zvipiriso zvatiri kunza. Mwari hachapindure minamato yatiri kuita nemhaka yei. Zvikanzwa machinzwa nekuti Jehovha akanga ari chapupu pakati pako nemukadzi woujaya hwako. Inzwa nyaya yacho. Wawakanyengera. Pane mukadzi woujaya hwako wawakanyengera iwo. Mwari akanga ari pachapupu achiona nyaya waita, mafambiro waita, wakuenda mapirezi, Mwari haasi kumapindura. Mwari ane mukadzi woujaya wako wakaona. Ari kunzi mukadzi woujaya wako ndiwo first wife yako. Mukadzi wakatanga kuita iwo. Hanzi wakamunyengera panantera. Ari shamwari yako. Nomukadzi wako wakaita sungana naye. Ndiye mukadzi wakaita sungana naye, but iwo wakamunyengera mukadzi uyu. Saka ini Mwari handichapindure mapirezi. Akamva ati ko inzwa nyaya yacho. Ko Mwari haana kuita mukadzi mumwe chete. Kunyange akanga ine mumwe wakasara. Abva adzokera kucreation. Zvikanzi iwo wakanyengera mukadzi uyu kaita zvawakaita. Ko Mwari haana kuita mukadzi wane here. Aitova nemumwe wakasara kuti Mwari pana Adamu bye aigona kutomba meni, aibvisa imwe mbavha achisamba oti wese andakupa wako. Saka Malachi kuti ko Mwari anga asina mumwe mweya here, kunyange akasika mumwe chete. Anga asina mweya wakasara. Zvino akaitire mumwe chete, aitsvaga rudzi rwaMwari. Zvikanzi he was looking for a seed of God. That's why akaita Eve. Kuti Eve ukaverenga Genesis 3 inobva yati pane the seed of the woman and the seed of the serpent. Saka out of the woman there's going to be produced a pure seed. Out of the serpent there's going to produce a bad seed. Saka adzokera kati Mwari aitsvaga a pure seed through Eve. Ndo yanga iri purpose yaMwari pakutanga. Before sin, before pfungwa yekuti munhu angaita mweya wokuda kupomba kana mweya wokuda kuuraya, chinhu chakanaka chiri perfect. Saka Jesu ambotiradza kuti nyaya imwe isati akuona haisiriyo pfungwa yaMwari chaiyo. But pane zvinhu zvaakunzi naMwari mukaita imi Mwari anongonyarara otolerata vanhu otocontinue. Sekuti Mozisi akati divorce vakatoita, Mwari akasatomupindira nyaya, akatotaka kutopa maregulations. Ndamonzwa brother Gabriel wachida kutry kutaura zvitwa na Deuteronomy. Mwari achitosvika munyaya yacho bva kana munani wakadzi wa2 ngadai Mwari achitosvika pama orders. So I'm taking this from an order of the real idea yanga iripo pakutanga. That's what I believe when I read. Kuti pakutanga Mwari angoda kuti mukadzi mumwe chete, murume mumwe chete. Then in that there is no chaos, there is no disorder, there is a perfect seed riri kucreatwa, riri kuproducwa out of me. I produce a perfect seed. I demonstrate what it means before the world, and then they go. But I also see kuti after sin, munhu anotanga nepfungwa yepolygamy anga asiri munhu aitya Mwari. Right. So let's go ipapo. Genesis 4, vanhu vakabuda vakadzingwa mugarden of Eden. Muri kubata kama mukoma gabu. Ndandomubata kama submissions. Asi kana mukuzvichita munogona kuitira ndisazokanganwe mamwacho mukambonipa mukana ndombo answer apa ndikangoverenga vakapedza ndobva tichichinjana. Zvakakosha. Genesis 4, vanhu vanga vabuda mugarden of Eden, pana Abel, pana Cain. We know Cain anonzi na 1 John chapter 3 verse 12 kuti anga ari seed of the serpent. Anga ari wakaipa.
Cain ndiye akauraya Abel handiti under the influence of Satan akavaka guta kumabvazuva pane kwambotaurwa nabrother Gabriel akaenda nzvimbo inonzi Nod. That word rekuti Nod in Hebrew not a place of wandering, nzvimbo yakanga achitendera ari achidzengaira ndopaakavaka guta rinonzi Nod, rinonzi guta raakavaka akatumidza zita raMwari kuti mwana wakanonzi Enoch. Muguta makazvarwa vanhu, but Cain anga asiri pamberi paMwari after auraya Abel, because verse 16 inoti ipapo Cain akabva pamberi paJehovha akagara panyika yeNod kumabvazuva eEdheni. Saka asina Mwari, asiya Mwari kuEdheni aega. Akabereka Enoch, Enoch akabereka Maeleji, Maeleji akabereka Metushaila, Metushaila akabereka Rameki, Rameki akawana vakadzi vaviri. Saka munhu wadi kutanga kunzwa akaita 2 vakadzi immediately after vanhu vabuda mugarden, immediately after sin yangopinda. Murume ainzi Lameki. He was the first person biblically to introduce system of polygamy. And munhu akatanga zvinhu zvokuunza polygamy was under the children of disobedience, under Cain, wari muguta ravakanga vavaka vabva kugarden of Eden. So but Mwari anga angosika Adamu naEve ndobva watanga kuita mhuri dzavo pasina hapana. There is no evidence yekuti Adamu akaita mumwe mukadzi, there is no evidence yekuti Eve akaita mumwe murume, vari 2 vakatanga kuzvarawana. Genesis 4 na Genesis 5. Genesis 4 inokupa inonzi genealogy yema sons of men. Genesis 5 inokupa inonzi genealogy yema sons of God. Vanga vari perfect because Adam asara kwa Abel auraya zvinonzi akazvara Seti, Seti akazvara Enosh, Enosh akazvara Kenani, Maeleli, Enoch, ichienda Lameki, Metusela, Lameki, Noah vari kuzvarwa kuline iri. There is no evidence kuti kuline kwavaizvarwa kwakaitika polygamy. But you find polygamy before the flood, mvura yaNoah, ichiitwa kuna Cain. And polygamy, zvinhu zvaitwa muguta raCain ndo zvakakonza kuti Mwari ati I'm going to destroy the world. So biblically, polygamy was not introduced by those who feared God. Of course, it has not debated na Abraham. Polygamy was introduced by children of disobedience. But ndiri kuti pandawerenga nyaya yemonogamy, I think ndo yanga ripfunga kuti vawira wanonyama even panyaya yaKristu nekereke yaratidza kuti yanga isiri polygamy, but it was monogamy according to Apostle Paul. I think that's my submission of that. Ndo submission ya Evangelist Marufu yakazara magwaro. Ngoma gabu. Yes, magwaro mama kamboanzwera. Ndomaziwa. Ese. So what we want to do, Saka, I don't want you to disagree or argue with Muvangeri. Okay. Because my positions edu tatona otese. I want to get your understanding on those scriptures. You're not trying to convince Mvangeri kuti how do you explain or understand those submissions? Kunze vanhu vese vakaintroduce varika vanga children of disobedience. Right. Saka regendi responde kuma submissions Mvangeri. Right. Watanga ne Matthew 19. PaMatthew tisataenda pana Matthew 19 pawatanga napo tiri kuunderstanda we are in agreement kuti Bible racho rinotidzisa kuti do not add or do not subtract to what is we are reading in the word of God. I think ndo panenge paine error inoita vanhu vakawanda because we tend to add or to subtract. Saka tichafambira ndaunza that to imply or assume. Yes. Saka ndaunza that ngatichidzokere kuma submissions tichibvisa adding and subtracting. Correct. Yes. Matthew 19, Jesu paaitaura aisa addressa a man taking another wife. He was addressing the issue of divorce. Saka nyaya iri kutaurwa haise polygamy or polygyny. Nyaya iri kuaddresswa naJesu inyaya yedivorce. And I'm in agreement, God hates divorce. Polygamy hates divorce. Ndosaka itori polygamy. Zviri nani uroore usarambe mukadzi wekutanga. Kunamika kwawataura kuya. Kune mukadzi wekunzi do not usanetsa mudzimai wako the wife of your youth. It's the Bible that is protecting the first wife. Mukatarisa the sequence and the relation yeBible, it's always protecting the first wife. Murunzwisisa. Saka there is a synergy of scripture. Now, vanhu vakawanda vanomiskota Matthew 19 wachiti iri kutaura about polygamy. Jesus was not addressing polygamy. Jesus was addressing divorce. Those are two extremely different things. But I don't know, somewhere unozongona polygamy yaiswa along the way.
ndo pane subtraction and adding of the words yapfekerwa nekuseri kubackdoor zvisiri izvo jesu haasi kutaura izvozvo ari kutaura is addressing chi divorce. Am I in agreement with hating divorce? Yes, God hates divorce. Ndosaka muri kuona kuti even the system inopromota yatambotaura kuti it goes against the scriptures. Inopromota yatinoti serial monogamy yekuti murume anoramba mukadzi nhasi oroora umwe, oramba mukadzi nhasi oroora umwe. But polygamy baba vari kuti no, don't divorce. Your first wife is supposed to be there. Usaite kuti ashungurudzike kunamika kwataurwa uko. But make sure kuti you take another wife. Kana waita take another wife, this is according to scripture. Murunzwisisa. Kana waita take upon another wife, then make sure kuti mhuri yako yakabatana. Ndochinonzi polygamy. Saka ndaadresa ichi yeku Matthew 19. Vatadresa kunamika. Hande kuna saka chinonzi wife of your youth, it's simply ukatota sama translation simply my first wife. Elizabeth is my wife of my youth. Alright. College. It's my wife of but havasi kutaura it doesn't limit kuti wamwe wabviswa. Iri kungoadresa my first wife kuti handifana kushungurudza my first wife. And it's biblical. Cultural, it's biblical. Wahosi vanorespectwa. Saka Bible ne culture zviri kutongoenderana. Remember culture yeBible chiHebrew but you know andino nanyo David Asteric ngatimbo atema submissions. Hande kuna Genesis 2:24. Ndokumbira mufundisi mundivhiriro 1 Corinthians 6:16. Chida kuadresa that scripture. Mufundisi waunza understanding yekuna Genesis 2:24 achiti if I go to correctly mati murume anobva kuna baba namai wake uyo obva kuna mai wake and they become one flesh. Saka pana Genesis 2:24 masubmissions amufundisi tiri kutaura nyaya one flesh. Right. Chinonzi one flesh ngatichinzwei futi kuna 1 Corinthians 6:16 ndozotaura. Ngavatanga 16 amuzivi here kuti asanganiswa nemhombwe ava nemuviri mumwe naye here nekuti iye anoti ava vaviri vachava nyama imwe. Asangana nemhombwe. Which asangana nemhombwe, yes. If you sleep rechirungu rinoti if a man sleeps with a prostitute this thank you, these two become one. Saka chinonzi one flesh haisi marriage. Iri kuzotataura kuti adding and subtraction yeshoko riyari because kana iro shoko racho riri kutaura kuti mavhangeri vakasangana nehure pagedha they've become one flesh. Wobva usvika pakona pabluff yapo wosangana nehure they become one flesh. Murunzisa ndotaura harina kuti hure rabva kuna mai nababa waro varazosangana vaita one flesh. One flesh simply means sleeping with another woman. No one flesh. Yes, saka munogona kunge publicly makarora mukadzi wenyu one but muri one flesh with a lot of hures dzamuri kurara nadzo because you become one. You are just defiling that marriage that you had. Tiri kusvika ikoko pandiri kuda ndepekuti tiunderstand chinonzi one flesh. The two become one flesh. Andite what the submissions that ndiri kufambira masubmissions andinonyanya kudivert away. What the two shall become one flesh meaning kuti murume anofanira kuroora one but one wachishandisa the understanding ye one flesh. Ndiri kuti one flesh according to scripture neimwe yatavhura iyi. Musagari ipapo pandoda kungokutsveyamisa imwe pamataura kuti murume anofanira kuroora. Imi makaroora here? Polygamy kunotoroorwa. Polygamy unotofanira kuroora. Just like monogamy unofanira kunge uchitoenda kuna natezvara and stuff. That's the ideal. Ndo zvazvinofanira kuita. Handisi kutaura chikuri. Remember to discuss a marriage. Okay. Saka ndiri kuti chinonzi one flesh hachisi necessarily a marriage. Chinonzi one flesh kurara nemudzimai. Tikaita understanding iyoyo in a lot of masculine men varume vacharegedza kurarararara nevakadzi because anozva kuti ndiri kunoita one flesh nouyu, ndiri kuita one flesh nouyu, ndiri kuita one flesh nouyu. Then I'm going to come back to my monogamous wife. With all those soul ties we've become one and this my mfundisi is going to also become one with those women. Because akaita one nauyuka ndobva ndorara nehure I become one. Because understanding iri kubva muscripture ndo iri pana John 17 prayer ya Jesus Christ, you know it. Anditika kuti baba isu nekereke tiite one in you. Saka chinonzi one is not exclusively two people. Ndosaka muchiti one church. Pa one church panapa panowana ungani? These multitudes. Chinonzi assembly is assembling different parts to become one. But apana Bible parinoti hold on. Chinonzi assembly. Yeah. And opa manya. Anditi inonzi assembly. Do you assemble only one part? No. Assembly means different parts.
coming to chi but ndiri kuti to become one. Imimi. Saka one ndiri kuda chiri pana Genesis 2:24 tiri kuti chinonzi one havasi necessarily two people. You can sleep with 4 whores mahuri and you become one with them, just as Christ in many churches become one. chimbo diskeleta where the horse taura rimwe riri light on If you sleep with a prostitute, Alotea. Ndio. Gomba. alright but ndiri kuti imimi you are now making the same mistake yamataura yekuti you add or you assume or you imply. Okay. Bible kuna Genesis iri kunyatsotaura explicitly kuti the two shall become one. hanzi you live baba namai vavo Andina kubvisa ndaiunza understanding so that we are not restricted. Ndati chinonzi becoming one. Ndasangana na Elizabeth, my first wife. I become chi? one Ndasangana na Tanatswa, my second wife. I become what? one Ndasangana na Makanaka. I think brother Gabriel, that's where you're becoming a victim. Wait. Handiti mirai. Uyu muvhangeri. Azvinzwa ndosaka vari kuseka. But yanya yakuti chi? Brother Gabriel. Mirai ndipedze Why is ice cream? Ndiri kuti nini kuna mfundisi wasagumira pekuti ndaita Elizabeth my first wife ndoti ndo one. Nekuti bhaibheri racho iri according to scripture riri kuti ndikasangana Tanatswa handitika I become one with her, ndikasangana naMaka I become one with them. Zviri kubuda sei muscripture nekuti Jesu pavanotaura takawanda vanoti we become one. Can we explain that thought also, Zigo, to brother Gabriel? Zvazvinoreva zvekutsanangura. I think pane yatinoti textual meaning neyatinoti contextual meaning when you are reading the Bible. Pane kuti unongotora text then you imply it. Wototi ndozvairi kureva. Then you are reading in the context. Then you say Ini ndanchiunza in the contextual meaning ndichibvisa textual meaning yekuti tawerenga pana Genesis 22 ndosaka ndaunza all those scriptures ndaunza yakuna John ndaunza yakuna Corinthians anditika ndiri kuedza kuti because remember the Bible is contextual. Tikaribata takatarisa one line we will miss it. You understand what I mean? Saka ndosaka ndataura kuti munamato mukatarisa prayer ya Christ anditika vanoti as we are one in you but the two shall become one. Oneness according to scripture iri kutaura chii? Iri kuita specifically kuti Jesu nemunhu one here woenda kuna Mwari? No, iri kuti many people can become one thing. Ndosaka contextual lining anditika kusiri contextual. Ndosaka tikutora mukadzi mupindure mubvunzo. Kana isusu pane chinhu chinonzi church anditika understanding iyi ndeyekuti chii? Ndeyekuti vanhu vanopinda vari kupinda muchechi kana vari multiple ndo vanorepresenta here kuwanda kwokuti ini ndauya imi mauya then tese tonzi tichi vakadzi vaKristu. Yes. Kuti imi makatoda wife that of Christ. Yes. Ini kana ndakatoda zvandakaita zvinhu ndiri mukadzi waKristu. Yes. So tiri panapa tiri 3 tiri madzimai aKristu. Yes. Ndosaka Bhaibheri rakatotanga kuti where 2 or 3 ndo chinonzi kereke. Kereke haisi building iyi. One wairi izvozvi tiri kereke according to Christ. Where 2 inotangira pa 2 or 3. How then do you define this verse? But I think ndo pane nyaya because now according to brother Gabriel I think tika clarify tawina brother Gabriel. All right. Because brother Gabriel waruti istiri 3 kudai tinotokonzerwa izi vakadzi vaKristu. Saka Kristu sofa atoni vakadzi 3. I think nevamwe vari kuseri kusaka atora about 5-6 vakadzi. Ndo chinonzi assembly. People assemble. That makes chiri kunzi assembly. Nai pa assembly waimira vari one here kuchikoro. So ngatinzwe kuti assembly. Saka and church ndo inonzi assembly. So how do you then answer this verse? Because now I think ndo pane nyaya ipapo. Asi Jesu akapa answer muchivhura yenyu unogona kuvhura Matthew 25 tinoiziva tese. Jesu akatoiansa bvawati ini ndiri Christ ndini murongo anditika kereke madzimai 5 murume 1 murume 1 wakanga wari paipai wasikana wane gumi wanga usiri wakadzi wanga wari mavhejisi wanga usiri wakadzi wanga wari waperekedzi. Aiwa ngatiwerenge pana Matthew 25 haamiriri kunororwa. Pana Matthew 25 okay muperekedzi angagadzira kunororwa no kuti mafuta angu ekunororwa papa chapter Matthew 25 brother Gabriel wanhu wasikana wane gumi wanga usiri wakadzi wemurongo
wasikana negumbo zvawangaita wanga wakaperekedza uyu kunoroora upi the groom zvaitika pamuchato kunoroora ainonoroora mudzimai wake zvakatonyora ngatiende tinowerenga alright ngatiwerengei wanga usina kuenda wanga usiri kunoroorwa iyo alright ngatiwerenge mufundisi Matthew 25 so zvaitika pamuchato yaiitwa kwaIsraeri kana waichata waienda nevanhu vanokuperekedza kunoroora. When you are negotiating for a bride vanhu vakuperekedza vanenge vakamira ine room iwe uchiroora. Kana wapedza kuroora wewo vatora saka vaitakura because muchato yaitwa maweddings aitwa at night saka vanhu vakuperekedza vanenge vaine mwenje yavo kana vaenda mwenzi yavo paunenge wakuzoenda nebride yako wokuperekedza nemwenje wachikuvhenekera uchienda kumutambo. So kwangu nemuchato saka izvozvo zvidawo zvichazvikombea this in Revelation chapter 19. Apa ngatiwerenge zvirimo tisina kuedha yes, kwaIsraeri kwaizvizvo da kuti namufundisi tiwerenge tese tione iyo submission yamufundisi wati wasikana waiperekedza marriage ini ndiri kuti wasikana wainoroorwa nemurume uyu Jesu achizvirifia saiye murume achiti church ndo wasikana no ngatiwerenge tinzwe tisizvo. Matthew 25 zvino ushe hwekudenga hwakafananidzwa nevasikana vane guru. Ushe hwekudenga the kingdom of heaven is like vakatora mwenje yavo vakabuda kundochingamidza chikomba handi vaenda kundochingamidza chikomba chikomba chaiwe saka vaisangana nacho kunochingamidza can be kunosangana nditi ya transliteral ya literature nditi kuchingamidza munhu ndokusangana naye ndokusangana ndizvo ndokuchingamidza munhu. Vashanu vakanga vari mapenzi vashanu vakanga vakachenjera nekuti mapenzi akatora mwenje yavo akasatora mafuta asi vakachenjera vakatora mafuta nemudziyo yavo nemwenje yavo. Zvino chikomba chakati chononoka vakakotsera vose vakavata. Pakati peusiku vakanzwa mheremhere chikomba choya budai muchingamidze chikomba chiri kuya ndokusangana nacho kuchingamidzei handitika. Zvino vasikana vose vakamuka vakagadzira mwenje yavo mapenzi akati kune vakachenjera tipewo mamafuta enyu nekuti mwenje wodzima asi vakachenjera vakapindura vakati zvino haangakwandire nesuwo endai henyu munotengesa kuna vanotengesa. Vakati vachienda chikomba ndokusvika zvino vakanga vagadzira vakapinda nacho mutambo wokuwana mukova wakavharwa. Vanhu vakanga vasiri vaita muchato nechikomba waenda unochingamidza chikomba chasangana navo chakanopinda navo mutambo wokuwana because zvaiitika pamuchato kwaIsraeri waitiwe kana uruda unochata ndisaka uchaona Revelation 19 kuti vakaropafadzwa vakakokerwa kumutambo wokuwana wegwayana. We are like invited guest to the wedding of the lamb. The lamb iri kuchata nani? Revelation 21 noti ndakaenda ndikanoona mukadzi wegwayana ndikaona gwayana rakamira neJerusarema saka tichichaenda kudenga. We are going to see Jerusalem as the kingdom yapiwa Kristu. Isusu then we celebrate with him in his kingdom. Saka panamba chirawo because it's a parable. Iri kutsanangura what Jesus is going to do with us. Saka awo pavakasvika wakanosvika wakanoda kunotonga usiri muchato wavo pazasi zvinozobuda manje. Ava vakaenda kunotenga mafuta kuti uzive kuti wanga wasiri mukadzi womunhu. Vhesi inoti ava vakati vachienda chikomba chikasvika zvino ava vakanga vagadzira vakapinda nacho mutambo wokuwana mukova wakapfigwa. Pashure vamwe vasikana vakasvika vakati ishe tizurirei ishe master kurati hasi murume wangu ishe tizurirei because they were servants. Zvikanzinzwa akapinda akati zviro kwazvo ndoti kwamuri handikuzivei imi. Zvikanzi I don't know ndimi wanani manonoka mumutambo. He could not deny wakadzi wake akatoti handikuzivei vanhu vandandiziva vanhu vandasvika vari redi ndo vandatora ndikapinda navo mumutambo. Saka gurumu wese aiti kana achienda kumuchato aiperekedzwa nevanenge ndosaka vaiva nemwenje vaimuvhenekera unosvika asvika kana asvika mutambo waakuitwa kana wanga usina kutorwa naye haakuzive is part of these invited guest. Saka uchazoona Jesu anopa maparables mamwe anouya achiti ushe hwekudenga hwakafanana nemumwe akaonekwa ari pamutambo wokuwana akanzi wapinda sei usina nguo yokuwana because isi akaita sevari kuinvitwa kumutambo nekuti Jesu ari kunegotiata his bride yake is Jerusalem idzva ndo iri kunzi the kingdom of God. So once you have this bride isi takuinvite unopinda muumambo and we celebrate with him in his kingdom. That's the analogy. We are not being represented as isusu tichachata naJesu but we are invited to that kana tikadaro vurai John 17
Can I come in? All right. I was saying kuti mukatarisa pa John 17 handiti Alright. John 17. Inotaura the prayer of Christ, but let's go to 21 handiti ka John 17:21. John 17 Verse 21. but ngatangire pa 15. I pray thou not thouest take them out of this world, but thou shalt keep them from evil. Kereke. They are not of the world, even as I am not of the world. Sanctify them through thy truth. Thy word is true. And pa 21 and upper background. That they may be one, as thou, Father, art in me and I in you, that they may also be one in us, that the world may believe that you have sent me. 23, I in them, thou in me, that they may be made perfect in one, and that the world may know that you have sent me and has loved them as you have loved me. Now, scripture iri kundipa understanding yekuti chiri kutaurwa pana Matthew 25 tisu isusu kereke iri kusangana nemurongo to become one with him. Saka masubmissions edu ari kusiyana patiri kusiyana namufundisi ndepekudai, ndepekuti mufundisi ari kuti madzimai ari kutaurwa paya handiti ka havasi chinyi, havasi kereke. Ini ndiri kuti madzimai aya ndo kereke. Maona patasiyana. Ndiri kuti madzimai aya ndo kereke, because those are the ones that kereke ndo iri kunoita one with Christ. Tivhure Ephesians 5 inotaura zvekereke. Ndiri kubva masubmissions angu kupi, because Bible because of our time yamamba kutaura, ndiri kuti mufundisi hatikwanisi kushandisa model yamatsanangura yamukapatsanura yekuna Genesis 2:24. Why? Because according to scripture we are encouraged to live after by the Spirit and to follow the model of the second Adam, who is Christ and the church. You understand what I mean? Saka hazviiti kuti so that izvozvi right now semafundisi, sevatari, sema-evangelist tiparidze tichipa proposal ya-Adam, who is earthly and who led to death. You understand what I mean? Suppose limuri kuti alright, let's follow after the same Adam. The same question I always ask, ndinoti nai mufundisi, ko vanhu wadii kunge muri kudii kubva mati mapedza kuparidza kuti itaisa Adam naEve, mapedza vanhu vanofanira kubva waregedza kupfeka nokuti ndo perfect iwo. Why is that you are not preaching nakedness? Tadzokera paselectiveness yeshoko, because Adam naEve pawakatanga, as it was in the beginning, they were not wearing clothes. Asi iro shoko racho rinozotipa formula handiti rova rati, no, you do not follow after the first Adam, for he was earthly and was carnal. You are following after death. For those that I have called in the kingdom are to follow after the second Adam, who is Christ and the church. Tikaenda pana Ephesians 5 tichiiwerenga. Saka chandiri kuti kereke tisu vanhu isusu tichanosangana to become one in Christ. Saka yes, I will maintain zvandataura kuti isusu tisu madzimai aChrist. Takamirira kunosangana kuita mumwe chete nani na Christ. Ndosaka Paul achizoti this is a great mystery. Chaari kuti great mystery ndechekuti saka isusu varume ane ndebvu dzakakura kudai neizi nanaziko tiri kuita tiri madzimai aChrist here. Yes, tiri madzimai aChrist, because tiri kunosanganiswa kuita mumwe chete naye to become one. Zviri kubva pa-understanding yei, just as billions of people have started from Adam, God did not create billions of people. The mystery ndekuti from Adam we are all, there are billions of people. Those billions of people, they are going back into the second Adam to dzoka kuita munhu one. Tiri muna Christ hatichaoneki, we are going to become one in him. Saka he is preparing everything for us, so that pa John 17 ataizoiwerenga because of our time. Mukaiwerenga yese iri kutaura kuti isusu we are going to become one just as he is one. Okay. Saka tese tiri kudzokera kuita chii? Tikudzokera kuita munhu one. Saka my submissions pana Matthew 25 ndiri kuti understanding yangu ndosaka muchiona muscripture pamwe panonzi churches. Tikawerenga maversions anoti churches zvese zviri kutaurwa chii? Zviri kurifeya mavirgins aya. Sometimes ukatowerenga mascripture, I have a lot of scriptures that I could present anenge akanzi churches es kumashure. The churches in Corinth, the churches in what you understand what I mean? And they met in many churches. Iri kuiswa in plural, but chese ichocho ndo chiri kunzi ndiye wife of Christ. Those churches are becoming wife. Ndosaka Jesu akashandisa virgins as churches. Saka indiri kuti churches is equals to virgins. Ziri kunoroorwa na Christ. Mataura yenyu cultural tradition, which I will probably research because that tinenge tichipanana. But according to the understanding that I have about the Hebrew culture, tiri kuti susu.
zviri pachena kuti this is a male and female that are, because hapana panyorwa muscripture paMatthew 25 panzi dzine murongo abva asangana nemukadzi wake. Hapana. Hapana. I think I wanted to also say there's Isaiah anoti munoti apa zvishoma nepapa zvishoma I think masane vhiziro apa was concept yamwani ndekuti when you read the Bible consistently you then get the picture. Yes. So when you read my messianic prophecies pane pauri kuona paringopiwa kuti Kristu achafa pagomo like nyaya yaAbraham but madates are not given. So you also need to go and read Exodus 12 wakupiwa kuti achafa uri musi wa14 achaura so ukati apa shoma neapa shoma tadzokera kucontextual meaning. You then build the whole picture. When you read Revelation 19 ndanza ndapedza hangu daira masubmissions but however asi nditendere kudai kuitira for the sake of maningiri because some of masubmissions acho vamwe anonoka kuti chisa kudoctrine kawo anonoka kuti chisa kudoctrine saka tikawana mumwe mukana tinenge tichionesana mascripture. Saka inini ndiri in conclusion in short ndiri kuti chiri kubuda pana Matthew 25 makereke the virgins makereke murume mukatasa maEnglish version anoti groom anditika nemavirgins according to the Hebrew culture zvakatomentionerwa specifically kuti virgins because aikwanisa kuroorwa was a virgin hazvina kunzi women. Saka ndo imwe point inoratidza kuti they were prepared for marriage because mavirgins inonzi brother Gabriel kana uchida kuroora mukadzi ndikuti culture vanokuperekedza iwe kunoroora vanofana kunge vasina kuroora. That's the initial way we do today. Waperekedzi wako nechi unofana kutsvaka ipapo ndo pandiri kuti girls sina kuroora ndo vanofana kuenda newe kunokuperekedza. Ndo pandati ava vari kutaurwa vasi waperekedzi ava vari kutaurwa vari kunoroorwa. Adana zvanada kupurva kuti hazvisirizvo according to Revelation 19. I want to read that for you so that you get understanding kuti why wakanga uchitoperekedza muchato hawasiri wanga wachinochata. Revelation 19 inotsanangura Matthew 24. Tera ye verse 19 inoti ngatifare tifarisise timukudze nekuti mutambo wokuwana wegwayana wasvika. Mukadzi waro gwayana agadzirwa. Pane mutambo wokuwana wegwayana. Mukadzi ari kutaurwa ndo kereke. Saka ngatichiwerenge tinzori chokwadi. All right. Let's see what Bible is here. Mukadzi wegwayana ikereke. Wapiwa simba kuti apfeke mucheka wakanaka mukadzi uyu. Ikereke. Let's see. Anopenya. Asine tsvina. Nekuti mucheka wakanaka ndizvo zvakarurama zvatsvene. Mukadzi ndiye apiwa zvokupfeka izvi zvakarurama zvatsvene kuti apfeke zvinhu. Achataura ndiani mukadzi. Zvino akati kwandiri nyora uti akaropafadzwa akakokerwa kuchirayiro chokuwana chegwayana. Chekuwana chekuwana marriage akokwa kumarriage. Iye akati kwete to participate to be in the marriage. Right. Ngatinzwe kuti mukadzi uyu ndiani wegwayana inzwai. Tera muzovana. Revelation chapter 21 verse 9. Zvino mumwe mutumwa wechinomwe akanga aine ndiro izere nemadambudziko manomwe akasvika kwandiri akati uya pano ndigokuratidze mukadzi wegwayana. Bhazvinzi iwo handii yangaitaura kuno kachiya ndikuratidze mukadzi wegwayana mukadzi wegwayana ndiani. Verse 10 ipapo wakandisa mumweya kugomo guru refu akandiratidza guta dzvene Jerusalema richibva kudenga kuna Mwari rinobwinya kwaMwari. Chiedza chakanga chiri mukati chakaita sejasipi rakanga riine rusvingo. Verse 12 rukuru rurefu rwakanga runa masuo ane 12 rina mazita kumabvazuva aro. Verse 13 rusvingo bva atanga kutsanangura akatara neni. Teremunzi verse number 14 rusvingo rweguta rwakanga rune nheyo dzine 12 pamusoro padzo namazita avapostori ane 12 egwayana. Uyo akataura neni akati wakanga ane rutsanga rwendarama rwokuyera rweguta raro kumusoro. Enda kuvhesi guta rakanga rakavakwa kumativi mana aneza akuradzwa guta dzvene pana akariyera mukaverenga muchita mudzika chinhu chaakandoradzwa pana akaradzwa guta dzvene akanzi ndiro mukadzi wegwayana. Verse number 22 handina kuona temberi mukati maro nekuti Ishe Mwari wamasimba ose negwayana itemberi yaro. Correct. Ndosaka tichinzi we are lively stones. Tisu matombo acho akawaka guta ramuri kuverenga iri. Saka that's why we are called lively stones. Baba. Ndosaka pazopiwa understanding yekutaurwa kunzi haisi temberi yamuri kufunga building. Isusu me and you
tisu kereke ndo description iri kupiwa pana Revelations 21 iri kutaurwa as if wari kupa an illustration of a building, then yobva yazotaura kuti no musafunga in terms of madziro aya, fungai in terms of wanhu naChrist. That's why are we in agreement kuti inini as a brother in Christ we are lively stones that are being built one foundation here, the 12 disciples. The foundation iri kutaurwa hasi 12 matombo, these are actually people. No. paJerusalem ija rari kunzi akaoneswa rineri ranga siri Jerusalem chairo here kana kuti ranga riri wanga uri wanhu waionekwa in form of wanhu vari kuonekwa in form of a building. Alright, so kana tikadaro brother Gabriel tawirirana no tikati Jerusalem because Jerusalem riri kuonekwa mukarenga Revelation 21 Jerusalem riri kuonekwa riri kunzi ndosaka muri kuti ndiri kuramba ndichikudzosai Jesu anozvirefeya kuti I am the chief cornerstone. Havasi kuti watori literal dombo iro riri inonzi brick. He is saying kuti upon this shall you build the church. Ndo iri kuonekwa iyi. Tisusu as lively stones, as more people are being engrafted, manonzi machi asiri Jews ndo anonzi the terminology. My Gentiles, as they are being engrafted. You understand what I mean? Building. Ndo chinonzi. Yes. Mukoma Gabriel vesi uranzi zvino ndakaona denga idzva nenyika idzva nekudenga rokutanga ranga rapfuura negungwa rakanga risika ndakaona guta dzvene Jerusalem idzva richiburuka kudenga prepared as a bride, rakagadzirwa somwenga mudenga idzva nenyika idzva tiri tese we are not ipa 2 andekuimwe translation. And I John saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as icho chinonzi city chino chiri kunzi as a bride adorned for her husband. Kereke adorned for her husband who is Christ. Ladies and gentlemen, zvinopana chinoisi gatisire zigo wait pane masubmissions aiswa namufundisi andinoona kuti hatina nenguva hatinozowana mukana wekuti sei ngokumaita saka mukazonditendera ngandizotaurawo mascripture awapresenta kwete angu awapresenta ndichiteera nemo semuridzi wechirongwa. Unfortunately ndazenge ndabuditswa mukamera because munongoziva kuti Zigo is a journalist, is going under transformative takutaura zvebhaibheri asikataura zvawasikana apa aisambo. We are upgrading everything. Very, very soon we'll be having multiple cameras and equipment, and you know, it will be exciting. I want you to comment in the comment section. But comment you should tell us whether you want Mr. Gabriel to be back on this platform with Evangelist Marufu. Definitely. About this discussion. Definitely. Obviously, Evo, they would want Vesibari too. But I want to hear from you whether it's worth it. You would want me to commit my resources, my expensive resources, to put together what we want to do. So tell me in the comment section what you think about this. One of the pending issues is about Nyaya, husband of one wife. I think we have to commit an episode to that. Yeah. But what is the evangelist position on that, and what is Mukoma Gabriel's position on that? And also, mukutarisira kuti Zigo arorore here manje kana chiroora ongotanga ine 2 here kana kuti but also graduate. I want to thank you, Evangelist Marufu, for gracing as always, and also Mukoma Gabu for coming here as always. And with that, we are out. Ladies and gentlemen, company yedu logo Solar Tech. These days we are always busy. Tichijekesa nyika magetsi kumunhu wese. And let there be light, bringing light to the world. And nothing ndina Mr. Ketch and sikuvaperekedza hangu kwavari kuenda ndiri kuvadeploya, ndiri kuvaassigna, ndiri kuvaendesa mufield. Mr. Ketch, mune team panapa. Yeah, nhasi tine team takananga pakaroi. Pakaroi toda solar system, tobva taita house wiring and tubing, a full house wiring. It's a 7-roomed house. Tobva tasiya musha wese wane magetsi.
Alright, saka munotoitawo mawiring chii ndaifunga pamwe munongonoshandisa magetsi ari mumba kana pasina magetsi makuti haya mama-electrician. Tinorova wiring ukatotarisa material yese iri mukati muno ndewiring, sockets, chichichi zvese, malamps, masolar acho zvese zviripo. And this is properly packed. Ndoona vanhu vanenge vachiti zvinhu ndakaona zviri muchirori zvichigujurwa zvichidii. Aiwa, tinenge takarongedza so nekombi yedu zvakanyatsosecure. You can see kuti zvese zvakanyatsosecure zvakanaka. Aiwa, nice. Saka tichakuratidzai review the end product anenge waita, but nhasi danongotaura padiki exclusive product service ramakarongera vanhu vemuZimbabwe vane mari, vari pakati nepakati, nevasina mari. Okay, so for beginners tinowanzotanga something to do with fridge. Solar system inoishandisa fridge, a 3.2 kVA solar system. Inoaffordwa navanhu vakati one day. Yes. But iri a durable something. So this goes for $1,480. And then we go to 5 kVA. But takuenda kuma 5 kVA anenge ane mamwe ma-products kana kuti mamwe ma-brands ema-system zvichidependa nekuti client ari kuda zvipi. Nekuti umwe anogona kungoti inini I just need some must. Umwe obva ati inini I need day, I need Victron. Tinokwanisa kukuitira any package yaunoda zvichienderana nehomwe yako kuti iwe unozviaffordao sei. So tinokwanisa kuita ma-packages yayo from 5, 10 achienda ma-packages kusvika to the biggest that you know. Yes. Ladies and gentlemen, ma-numbers nofunga maona ndo ari kuda pascreen. Uye mukasangana nekombi inoi inonzi Zigo kombi inoi, haina rimwe zita riripo, munongoona Zigo anenge aripo. Ukasangana nevanhu ava kwaiona uchida masola, wosangana nemota iyi, you are going to get a 2% discount. Ndini ndaiauthoriza. Ukangosangana nemota iwo ndoona ndiripo, unopiwa ka discount kako kakanaka chifukwa utonyorwa quotation ipapa, kana nemunhu uri kuzoda masola nyorerwa yo quotation ipapo mhanya, and you actually make a lot of money. Ingori asi masola chete, pane ma-ball installation, pane ma-CCTV installation nema-accessories and so munozofunga kuti ungosungirira masola chete. There is quite a lot of things that you can get. So abate on the numbers that are showing on the screen and you'll be good to go.